Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Saka ini ndikanga ndine musha wangu ndikashaya moto ndikada kunokumbira kwaasavira handipiwi. Aiwa, zvinhu musha umweni usina kugadzirwa munoenda kotora. Asi kuti ufambe usiku pamutemo kufamba usiku pamusha. Unoziva sei kuti musha uyu hauna kugadzirwa ndiwo unongosvika uchida moto? Saka maiti munhu akasvika achiti kumbira moto eh, asingazivi kuti makagadzira musha wenyu maitomuti moto hapana iye achiutarisa achiona uchibvira. Ah, ukachinja tamasikaziona kuuya munhu mamusha aigara pake pakasi kuti mwanga musha wangu ukagara pake uko umo kuno pati nepati. Mwa asi kuti abve kuno uzokumbira moto mambo kwedu aiwa izvo ndizvo zawe izvo ndizvo zvoziva. Munoziva here kuti zvinhu izvo zvourombwa unopanda kunongwana? Mugotadza kuzviziva makura kudai mugotadza kuziva kuti zvinhu zvakadai izvi zvinopanduka. Takuzviziva manje nekuti kufamba kwake ndichii makanya takuziva kuti zvese zvinozaitika zvapanga zvese kuzviziva. Saka mushonga wako iwe ndiwo wanga uri wemabasa ekuti ushande kati udii amene ndinyatsokutaura kandi iwe muridzi wacho. Mushonga wandaitora ini ndokuti ndikafamba kuenda kutsvaga basa. Eh. Saka singaitsi basa kuwana. Toshanda. Ndosaka basa unenge urigokunetsekawo. Uchigone kuti yawo mfana unogona basa. Tosikaitorawo isusu. Ndobva yaguma yakadaro. Takaseka zindundurusa Ndobva yaguma zvakadaro. Saka iwe yako ndeipi mishonga yawakashandisa apa miviri? Asi mambuya pamusoro miviri ke ndiyo wakutaura kare kuti ini ndakashandisa miviri. Ndizvo. Handizvo wakutaura here kuti miviri? Ndizvo ngoromera nobasa ndizvo ndakatora miviri. Zviviri izvi. Ndizvo zvako zvawakatora. Zvino pari nhasi ini handisi kuona mishonga miviri. Waiti pawatsika mwanangu waitora pawatsika waitora pawatsika waitora chawanzwa kuda waita sei? Waitora. Kuti zvikunakire zuva remangwana. Ndiri kutaura namai vangu shava. Aiwa, hamusi tiri kutotaura zvakanaka wani munhu aiwa kana nharo hauna kana chii matara acho akutonakidza nesu akutotinakidzawo tikutonzwa kutonakidzwa kuonawo matara aya kuti ii hanasi vekumozambique ava vari kunakidza kutaura navo ava mufunge muri kutondinakidza ini eh, ah, baba vari kunakidza kutaura navo vanhu vasiri kunakidza kutaura navo imhuri yavo vakaota kana kuti vakaremerwa kana kuti chii handizi havadairi havaiti sei eh. motokundwa nababa eh. kana kutaura nina eh. baba pekutotanga chaivo baba vabva vatotaura kuti no ndatouya no ndachembera zvazodai zvazodai zvekuti dai zvaitobvira matobuda zvenyu muchasara chitaura nababa vataura nyaya dzavo vopedza vo kana chichena vochena Kuti Tatoya kuti vatotibatsira vatobatsira kuti tinzwe because vanhu zvakafamba sei kare kacho. Aiwa, imimi mune matambudziko enyu. Hamusi kudaira, hamusi vana, baba kare makafamba sei? Takafambawo saka ivo ndovatisanangudzira vamwe yainzi havatai mataifamba. Mainyeperwa kunzi chii? Mainyeperwa kunzi iko? Pane pamwe poti mambobvunza pekutanga paya tikati aiwa zvatoziva todaira zvasingazivi because tinogona kuudzwa vanhu vacho ndivava Saka mainyeperwa pamaifamba mainyeperwa atotenda kuzvidairawo wega kuti tinobvunza vanenge vachingoti ah saka pane mubvunzo wekuti wabvunzwa nachakamira hanzi mainyeperwa here Kwamaifamba kwacho mainyeperwa zvasiyanei nekuti pane shoko rawaburitsa ndosaka vari kukubvunza saka mainyeperwa here kwamaifamba nezvatiri kukurukura pano ndizvi kutaura baba wavo zvakasiyana mirai baba vataure changamire eh. eh, inini chikukumbira kuna vanangu kusaite chinhu chigodo naika chigodo Tazofa ino baba akanditita ini ndiri kwekudai imimi zvamakazwa toda kuti tauya kuti tizvigadzirise chete chete usati kana musingadi kudai Aiwa. Eh. Chete eh Eh. eh eh taurai kuna sekuru eh kana zvizvi zvipfu zvichienderana nezvakataurwa kwa zvakabatwa bvumiranai nazvo Vana baba wakanaka. Eh. Imika musatambe nenguva. naye akomana Muna baba wakanaka. zvisingaite Chokwadi. pana mwana baba vanoramba munoda izvozvika sekuru na vachiri kunetsana naye chete vozobvuma baba yekuti ah sekuru eh asi avatongopedza dare ravo vega kudhara takutongogara taachirango ichi imi michitsinhireyo kuti zviri kutaurwa nababa venyu neshuviro yababa venyu Chokwadi. Eh. Kana makazwa chinhu makaita makanizwa ini ndakataura tsvimbo yematombo Eh. taura Eh. baba manga mune tsvimbo yematombo yakazara homwe yakadai taura Eh. Eh. Vabatsiri. kuchekeseyawo matibatsiri vanhu Eh. Uyu ari kutonyara zva. tisati kuda isusu Mwana ndiwaniko? Saka wakanyara kuti Hausi kunyara sekuru but kubatikana sezvinhu izvi kamwana ndotonzwa kubatikana. Ah, kubatikana wasvika mudare. Wasvika tichitaura kudai nababa kudai so. Eh. taitomboudza baba ngatifambei vachikuti aina hapana takabata here saka ndotochanzi komunoona sei varikupupura chi Good. Nguva inenge yakwana. Nguva yacho yakwana. Nguva inenge Saka yakwana. saka uri kubatikana nazvo asi baba vachitanga kutopupura vega. ndotonzwa kufara because iwo watasi vazvibvuma vega zvinhu zvichiita Saka iwe. Ava wacho vanonakidza. Eh, ah, ava kwate kungogara zeniwo kungogarirawo. Aiwa vanonakidza. Eh, Vakomana mumwe munhu unoita kubuda tsinga naye. muno tikobvunza nemubvunzo nemubvunzo muno. Eh, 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 eh. Naiwe murume iwe. Iwe wakafamba kwako zvakanzi kudini. Ndiwo varipo wada kuziva. Eh, mumwe macho totogona kuendawo machechi munenge mune vamwe obva watongonzi a shamari mune dambudziko rakadai rakadai woroona ukada kushanda chaiwo unogona kushanda mari yacho unogona kunyima futi yaushandira yacho ukabata mari yacho chaunotenga chacho hapana Zvainzi ndiani ari kuzviita. Vanhu vanonga vachingoti hameno mhepo dzemusha kwedu Ko iwe handambobvunza kuti makavabata here baba wenyu paya ukadaira kuti ehe. Ya inini pandakafamba nemwana uyu ndakadabva makati wanditsvaga kubatsirwa saka zvaizonzi mukafamba hako naye uri wega but dai zvoda vabereki nguva aripo ndondoona ndakamboenda naye Takamboenda naye kumusha ikoko. Ah, baba kanzi mwana Konzi ngaende kumushiwa. kutaurwa chete saka iwo ndiwane mari kuti ngatipe mari tiende nguva nenguva kumba kwatigara zvakanaka kufunga kuti ona imhuri idzi unoona vanhu kuti mwana kutambura nezvinhu zvikuda zvisirifadza vanhu vavesingadi ndivasikana vakawanda kana songo zvinhu zvacho zviri kuvhiringidza murume akatorwa narume haagare pamazamai musha wapara mazuva mai musha wapara baba ndisuga musha okay zvimazvanaka Alright, atembo rega tibvira pamwanasikana. Makadii mwana ana tembo munonzi chii dhana madhuyu handiti timbotitaurira matambudziko auri kusangana nawo mukati meupenyu hwako. Kusangana nematambudziko ndakarerwa munana sekuru asi pachipo baba vangu kwaya vaida kutitora zvakabva zvazongonetsa kubva zvanetsawo ino vatadza kuwirirana. Saka takazokurawo tinana sekuru asi but taitoti tikawana varume vanoda kugarawo nesu unogona kupagara. Pfuma yacho kuti ibviswe inenge isingabviswe. Dzimwe dzenguva uchinzi zvoni uri kushandiswa nzi kune mishonga yakarombwa kumusha kudzinza kwenyu pana baba wenyu. Saka mishonga iyoyo kusandwa kuita zvigondwa ndo zvikukushandisa. Chinzi zvoni zvekare mune mhepo dzemunyama. Saka izvinozvi kwakungoitawo zvimweya zvakungonyukawo zvakungobata vanhu mhepo dzacho handisatsinzwisise kuti mhepo dzekuda kupengeswa here. Kana kuti mhepo yezveApril wese yapera pfungwa dzangu dzakatotena dzisingashandi. Saka handisi kuziva kuti zviri kubvawo papi futi izvi zviri kutondinetsa zvinhu izvozvo. Saka kuuya kwangoitawo baba uku ndabva ndanzwawo kufara kuti tizvinzwirewo tiri pamwe chete kuti zviri kukonzerwawo nei. Handiti. Nemishonga yababa. Eh. Manzwa changamire. Hanzi chi? Imi hapana here kwamakambofamba mukambozvinzwawo zvitsinza zvababa kwete zvedzinza toda zvinhu zvakati dyo. Zvakatotanga gore rapera muna October ivava. Ndakangotanga ngomuka ndikatoita October wese futi pfungwa dzangu dzakatoasi. Ehe, eh, izvo ndiri kuzvinzwa. Masangana nedambudziko iroro. Mafamba. Vanhu vemweya vangave vematare vechivanhu kana vemakereke vakabata here dare rekuti baba venyu pane zvavakabata? Kutofamba kwatatoita ndiko kwatatotesesa izvo. Oh, imi kekutanga ndokekutanga ka. Maprofita imoti. Okay. Iri kubvawo kumusha mhepo dziri kubvawo kumusha ah, handiti dzimwe dzichitomboita kunge dzahakwawo mhepo dzacho kungozwa semunhu sezvo ndine ndichirwara handiti chiri kuitika Alright, rikatienda pana tsano ava. Tsano. Ndobuda inaye muno munyaradzi. Ndimo muri kusangana nematambudziko. Pamuri kufamba zviri kunzi. Chokwadi. Eh, isu vari kufamba zviri kunzoni mungafamba zvenyu mega uri pamwana kukwanisa muona Eh. zvino vabereki venyu vari varipo vangatoziva mawakafamba mawakabata vachizvibvumira kuti zviite se zviite zvakanaka Eh. ndo mafambiro atasi ari kuita kazhinji kune mwana kune mwana iyeye Eh. toti vabereki takatomboenda kumusha naye mwana kuna vabereki tati a baba da tifambe nechi nemwana tiri pamwe chete Eh. saka baba vangoti aregai sofa handina hangu mari Eh. tichiite sechimhanya mhanya Eh. saka tomboendawo kupi kumapostori saka tangoendawo kumapostori tikanzi hai dzingori mhepo dzechi dzemumusha Eh. atangopa minamato takanopirwawo patadzokawo futi patabva takwirawo bhasi kudzoka futi kupi kuno dambudziko rangogumira ipapo saka apa Mishonga yekuMozambique iyi. Eh. ndomaitira zvandomaitira zvikuita Handiti. saka ndotofara chezonzi baba vacho vari kubvuma no ndipetaita se Mm. kune kwandakaendawo inini ndikadai ndikadai Panguva yacho iyoyo. ehe Handiti. Eh, but nhaurwa yekuti anzoni kumusha eh, kwana sekuru vana baba vachiri vachigara nababa wavo Eh. Eh, kune n'anga yakauya pamusha ikagadzira pamusha takazvinzwa patakafamba futi kunzi kune n'anga yakauya asi n'anga change rechidzimai Mukadzi. ndomazuva atakaitwa kwaita seka taifamba yakagadzira chi pamusha Tsika. Chikadzi. Akatowandiripo. Izvo takafamba tikazvinzwa kuti izvozvo chokwadi Handiti. Kumusha kwana baba wenyu ndekupi? Chako chako akabekerwa mingano kwa Mozambique kwa pataigara isusu mani chimoyo unoti kushura kushura. Kama mtatu hapo kama mtatu tuenda Ndokuziva. kushpanda chimoyo yesu naye. Saka iona machikwata akazogadzira zvinhu Baba kwese kwamakatora midzi yenyu munokuziva here kuti ndekupi? haafanikwa karifanikwa ndakatora bhokiseni kuningu ndakachekerwa kuningu ndakachekerwa Saka imimi maida kurwa maningi. kuti nguva ukafamba urega usiku ukasangana nayo Munoziva here zviro zvemushonga wekurwa vemabvakuri kunyanya ikoko richidzoka rakadai? Munoiziva here kuti mishonga iyo haina kunaka? Kuramba mazoita izvo zvamuzive ibhokisini yakashata izvozvi izvo zvinovandakuziva kuti zvakashata Ah, Kwete kuti nekuti ndataura inini ka. Imimiwo mega hamuzvizivo here? aiwa chokwadi chakambandiunoita panguva enda kuzvisiya kuti ndizive zvirodai munhu kana kutambura panonga Ndakaitei? Dai wakaziva ingorohwa uchingopa rimwe dama zvazvitori nani. Kana dai akangoti haa kumidzimu yangu ndimi ndipei hangu basa. Mishonga wese wekuMozambique imi. Murimo ndinogara ndichipopota pano kasingaperi. Mishonga yese yekuMozambique yaitorwe waromba. Mishonga yese yeraki yekuMozambique haitorwe waromba. Unogona kupiwa kamudzi kakadaiwo kadiki diki kudai so. Uchinotanga ukashandisa uchipedza kachachinja kuita shuwa nepasi yakakura kudai. Kana gwambo chairo nendebvu zvakadai. Kutadza kuzviziva. Hapana nyika yese yamunonditaurira kuMozambique kwese kwavanondiudza kwandisina kusvika ini. Hakuna mwana anotora zvinhu zveko, zvinhu zveko hazvibatwi zvekuti ndatambura nebasa regai ndinotora maiwe waisa ngozi musha. Regai nditemerwe mangoromera maiwe waisa ngozi musha nekuti mishonga yavo yese inochinja. Panguva iyo vaifara ka baba ava. Ah, ndoimba mairuwa, mairuwa chaizvo. Asi mainyatsotibura. Mainyatsotibura. Paitiburwa munhu ka. Ah, paitiburwa munhu, paifa munhu ipapa. Ah, panenge paitsemurwa munhu ipapa. Achititasa kumusoro. Pane paitorohwa munhu aizomutsiwa neweti chaiyo. Aizomutsa nei munhu ati tambararai. Kana kumusvetuka usara ndimuka. Maini. Anenge aita wape mushonga wakapfuura wenyu. Eh, ah, hazvienzani ka. Eh, yokuti ucheura kuzongoti paziso chibhakera kuenda. Eh, mishonga haienzani. Kana dhushi yacho anosangana kamwana chikuru. Saka pari kunzi hamunenge makurira. Wamunenge Kuba munenge makurira paya. Aisara Munhu ati tambarara haizodii. Kurova munhu kungoti tambarara anhu haari katsika kuti tsika. Aiwa zvibhakera Nguva zhinji nguva zvibhakera asi sekunge zvinhu pasongora vanoona vanotsawo kungomusiya kuenda. Kuzviita kuzvibatsira because unosangana namakomana vamwe anenge ari 4 5 ufamba neusiku vamwe vanonoka kubva kwauri kubva tichishanda mabasa and vanonoka neusiku pa pa ukangoona kunonza vari 4 akugara ya mhembe iri kuuya ukuiona se iwe vega saka paya paipotaa kuti ndasimba handisimba asvika maziso ndava omira asi chakatendwa kana zvakasimba kana kuzoona chatorwa anenge achipambira chi ndiye baba ndiye chef iye mani takutanga zve unonzi anenge nasitama kona tange ndandi yakasimba maningi makasimba maningi tange iyi because unosangana nochisena because kutanga kune masena futi chisena bariko but chima ndimusanga maningi kutange nyambe ni vamano tange ndimusanga maningi churu wakasimba mukuru kutange iyi iwe ukagona kurova mukuru wacho kana wakasimba ukamurova kuchibhakira pani akadonha pasi wese vanotisa vamiri because vanoenda neye mushefi shefi akadonha pasi wese vanobatisa kana akaifuwa Atembo. Matara atinobeta panapa nhasi matipuzisa. Nhasi matipuzisa. Tozavanzi kutipuzisa. Hapana ndakagadzirira hasha. Eh. Ndachikutaura murume ndiri panze. Eh, ari panze. Nguva yese ndandiri ari panze. Eh. Pamba chipinzwa vamwe muchisara. Eh. Pinzwa muchisara chiti ah ah. Eh. Murume ane twake. Ane twake. Makungopinda. Ndakagadzira hasha nhasi. Eh, makungopinda makubvuma. Ndashaya kana nezano. Eh, kana. Eh. Ungada kurwa nemunhu wakadai. Hapana. Eh. Ungachada kutukana nemunhu wakadai. Hapana. Ii. Eh. Akungoti nhai Mwari ndinda kutonyara munhu. Eh, ndizvo zvatatopuza kaizvi. Kana inyaya yekuti munhu anenge achiramba. Eh, Zvino munhu wacho ari kunyatsozviti haa itai ndichiri mupenyu. ndichiri mupenyu. Eh, kutozvipira kuzviera pamuchinjiko. Eh, Pane vemushonga weraki apa, koita vemushonga wetsiva apa. Ari varipi vanhu vese ivava? Hanzi vanhu vacho vakakupai vari kupi? Vakaigare avo. Ah ah, vai vano kwavaigara ndekupi? Isusu uyo chimaya. Ndinoda kungonzwa kuti vapenyu. Kuti kwavaigara nebasa navo, ndinoda kunzwa kuti vapenyu. Ayo. Isikakare. Vakafa kare. Iyena anga ane mwana ake nete mwana ake kushama kushama saka baba ake ndakagadzira inini mwana ake. Oho, akagadzirwa muri vaviri. Ehe. Nzendai mu Unozomanikidzika vamwe vasingaiti kana uri 67 unogona kugadzirikawo saka munogara nazvo. Kare. Eh, kare. Asi shuwa taifamba pamwe takunawo futi pamwe tichikundwa Mashanu nemasere. Saka iko zvino kumba kwako ndekupi? Ndikugara kuchamana. Chakaunga. Chamane iri papi neChimoyo? Boundary. Boundary Zimbabwe. Dzinogamura. Tine mabanda. Hoiri apa. Pane mabanda. Kuchamana boundary yakaita boundary. Newanda kudai kuchamana kuno. Saka mishonga yawataura ndiwo yega yawakasindikidza zvako. Musha wako unozogadzira pa. Apa musha kutonanga uye ndikugadzire uye ndigadzire musha pangu wangu ini ndakatsaundigadzira. So zviungoona kuno vamwe wandigara nababa vangu vachiita saizvozvo taizviona. Imama akuchechi manje. Aiwa chechi handa chechi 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 ndatopinda manje. Wakaipindira chii chechi? Iye chechi Chii chachanetsa? Ah, munongoziva mazuva ano inini ndakanyatsokuona kuti inini ndinoita ndipinde chechi. Ngei? Ndikapinda chechi nekuona dambudziko ndinenge ndinaro ini kuti kunetsera kuita mwana wangu ndikapinda chechi ndiona dambudziko ndiri kutambura nevana ichinjiwo ndigare zvakanaka. Ai ai ai. Because kai- Ini ndogara ndichiudza vanhu kuti munhu hauendi kunonamata usati wagadzirisa zvemhuri. Nekuti chaunenge uchinamata hapana. Unenge uchikumbira hako kuna Mwari. Iye Mwari vanotokunzwa kuti ah zvechokwadi munhu atambudzika uku. Asi kuizvi zvaunenge wakabata izvi zvapera sei izvi? Ya zvinoda ndingakuda nechangamiro because iwo kana chechi chacho tinonamata nonde kana chechi chinenge chakunetsa uyu aungamufira kugadzirisa musha wako unogadzirisa ukapedza kugadzirisa unokuda chechi unodira mvura mweya mvura ukati zvapera namata zvako Wachenesa musha wako. Zvese zvanaka. Zvemunyika izvi zvapera izvi uchiuya pachechi mweya mvura Saka apa wakuda kunamata manje. Murume akaoma. Ah, eh, ndi wandikona. Ah, murume akaoma. Tendaiwo munhu wakadai. Ah, zvechokwadi. Havawanikwi vanhu vakadai. Ichokwadi. Ndizvo. Chokwadi chakanaka. Havawanikwi zvachose. Anakodzero Varume vashoma shoma. Saka ndichazovaudza zvekuita ivava zvekuti zvinokwanisa kusunungura mwana. Havasi vese vana baba vanodai. Ndizvozvo. Vanosvikoti aiwa ndakuuya kuzogadzirisa zvenenge zvangu izvi ndozoenda hangu kunonyatsonamata zvakanaka. Ah, imi. Vamwe vana baba havatangiki mumamisha umu. Chokwadi. Makauya navo musi uya mukadzokera navo nhasi vadzoka kuti imi vachidei. Vamwe vanotonditi makaenda kun'anga yenyu kuya makanotaurira nyaya uko. Mouya muzonditaurira manje kuti ini ndikuita zvinhu izvi. Haa bvai pano hati handidzokeri nemiko. Chokwadi. Asi ivo varamba vachidzoka. Eh. Ende ndeye pamuromo wamaunzwa wakakosha wekuti ndapedyo ndakura ndoda kusiya ndagadzirisa mhuri dzangu imika chengetedzai mazwi iwayo Eh. akakura chaizvo ndapota mubereki mubereki havengwi vanotodawo kuchengetwa nemi ivava sezvo vari kufambirai kuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka ine handiregedzewo kuzvimisa kuti zviite sei zviitewo zvakanaka kumabasa kwenyu ikoko urwere hwekusangana nevanhu zvipi zvipi tichaedza nepese patinogona asi baba venyu varipo pano kuzotanga vachenurwa mukuchenurwa kwavo vachapi pavaenda kucheche vakakwesha here nyora dzenyu dzekukosa vakati aiwa aya maoko aya akadai aya izvi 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 havairwa kusuka nemabasa izvi kusuka nemabasa Ah, vairwirwa zvichikwana. Ava pairohwa munhu apa. Munazvo here zvakadai so izvi zviri mumaoko mababa avo? Newe futi iwe. Basa ripi? Umu, umu ibasa iri. Umu, umu, ibasa iri. Munongoziva munhu zvinji unongobata mabasa unogona kusunga unogona kuva kundakambonyora mumusi ndisina basa chingopikwa nekamutu. Saka hazvino vekuchechi kwenyu havazokudzingei chechi nekwamauya kuno? Ini chakanaka ndozvinoita kuti chokwadi chakanaka. Inino kuya kwandoita kuno, vakuru vedu isu sechechi ndakavaudza, ini ndiri kufamba asi kufambira vanangu uri kurwara, asi hakuna kugara kanaka kana ndinoga ndisitwara tichitaura vakuru vedu isusu, vakuru niendo vanokumba vatinotyawo isusu. Izvo so vakatobva kuenda kubva kuMoria izvo South Africa sezvapera vakasvika musi wechitatu kubva kuMoria, South Africa. Saka takauya tikapiwa passport sizorachasaso. Chechi ipi kwe? ZCC. Zion. Ah, vanhu vekuZion nhasi. Nhasi vanhu vekuZion. Hey! Ah, vanhu vekuZion. Ah. Ende iko kuZion havambokurambidzika, hanzi kwayo vanosanganisa. Zioni havarambidzi chasingadi kana uri chinhu chawakaita iwe reurira tinoreurira isusu, asi kana uri mambaro uchiita zvinhu zvemamama wega zvichakurangara zviita izvozvo zvinga zvinoranga izvozvo zvanokona ukazviugadzisa wega wega zvichakugadzira zvika izvozvo zvinhu zvinobva ikoko because zvinobva zvakabikwa. Saka imi nhasi muri kureurura kuti chii? Kuti ndigare kuti mhuri yangu iyi ndauya kuti Aiwa, kaimboreurura kuti atakuti reururai, ngavamboreururawo pavana vavo kuti vana vangu ini ndakafamba zvozvo, ndikafamba ndakadai dai, saka vana vangu ini kuya kwandaita nemi pano ndati zvidai umu. Reururai, hakuna kusingadi kureurwa, inda kutonzwawo, reururai. Aiwa, changamire. Handivaudzi vana. Vana Zvinhu zvandakabata ndaisa. Aiwa, itai semuri kureurura imi, hapana mwana wenyu bapana, itai zvekumukureurura muri pachechi. Inini munamata. Ino kuya ndakafamba chokwadi izvinhu zvinhu ndakandashira zvese zvafamba zvakasiyana sezvoo zvinobatsira, asi panguva ino hachazvina. Ndakatsoka kuzotora nyenyedzi kuda kuti ndigarawo zvakanaka, ndidzinge zvese zvezvibude zvandaita kanzvimbo zvese, mhuri yangu igarawo zvakanaka. Ndizvindikuda, saka ndikuita shungu dzangu chakuti toda kuti mhuri yangu igare zvakanaka. Chechi tapinda chechi zvimunyika zvasiyawo. Mambo masiya, mataura here kuti makazozvisiya hanjani? Ndaiona kuti ndadai ndakazisiya zvemunyika, ndakuda kuti mhuri yangu igare zvakanaka, ndini mhuri igare. Zvireyo. Muchirai kamuchidai vana vangu, muchidzoserana maoko, vana babata zvinzwa zvichidai dai. Saka kubhokiseni uku makangotemerwa chete nyora, hamuna zvimwe zvamakatambidzwa here? Kui hakuna, ukatoona ndaguma, ndaguma, hakuna, hakuna. Nyora chete? Hakuna. Maizokuva mazango. Saka pana ane mubvunzo here? Hayo murora hatingakupinze zvedu. Ah, Mutorwa. Madhuve, mune mubvunzo here kuna sekuru? Tinoona sekuru wekuti ko mhepo iyi ichaita sei iri kutitambudza nekushaya dzimba? Totanga dare. Aiwa. Aiwa, kwandiri here? Kwandiri kana kuna baba wako apa? Tanga. Asi ndati zvamataura ndozvatanga chaizvo chaizvo. Bvunza baba vako. Alright, bvunzai baba vese zvana sekuru. Alright, saka baba mheno kuti mukuda kuti ndisvikewo rini ndichitaurara maupenyu hwakadai? Ah, mwanangu, inini zvingondorwadzawo, ndinoda kuti uri mwana shuku kudai so kuti ugare zvakanaka. Saka tingatindi toona kuti zvinhu zvacho zvakamira sei, tojekeseri kuti uone kuti ugare zvakanaka. Ini handisi kuzvidawo futi, toda kuti ugare zvakanaka. Kuda handisi kurara nokufunga kuti mwanangu, mwanangu, kutambura ngei kukana ndakaiti ndakakanganisa kokundiregererawo. Zuva nezuva tichireurira rega ndikuti regira ndikazvara nemhuri yangu isununguke kozvandakuenda kudai manje tizoita sei tisununguke inini mhuri yangu gaizikiswe samona ndikudai kuziva kuti andikuda tokuda unowana ngo mukare zvakanaka ndakadai akadai sa ndokukura kwacho kunazikuda zvakanaka vana vari muzukuru mwana hamusi kuvaningira ndokukura kwacho vari mashure tsvaka kuda sei zvatikuda isusu. Hanzi ndiregererewo mwanangu, wazvinzwa here? Aiwa, handazvinzwa. Sezvawangoramba wakanyarara. Kuri kubva mhepo wakuziya. Enda. Handiti. Hanzi ndiregererewo ndochinhu chakakosha. Wavaregerera ini ndinobatsira vanhu vanoregererana. Aiwa, handaregera zvanake vanhu vese azvinzwira nekuti zvaitonetsawo vanhu kuti ko zviri kufamba sei. Saka munhu wese ari munhu azvinzwira. Alright. Ko mumwe ari kutevera? Ari kutevera, Ane chekubvunza nababa varipo. Kana chekutaura chiri pamwoyo pake. Chamunovabvunza futi musavanetsi. Vataura kare musavanetsi chiripo chekuti maakubatsikwa. Tazovanetsa mabuda pano ndigozvinzwa. Hapana here ane chero zvasirwa? Sekutara kwaita tete ava zvizo vanhu vane mapango acho anenge acho vanongozoziva kuti chii chichiitika. Vane nguva tanorohwa nezvita varohwa kuti kana 5 hours habude kare. Taura zvako iwe. Saka ndikubvunza ndizvo zvikukonzera izvozvo here? Just Ameno. Nekuti iwe iwe watomboziziva. Ini handichazivi kuti zvazvipi zvawakuda. Ko ndati chii nhai muzukuru? Atondibvunza kare ndikati zvekubva kuna baba kare. Makazvipindurira vega ndiregerere wachitaura nemwana wangu. Chinhu chii? Ndachitaura zvako. Ini hangu mubvunzo wangu wandinawo ndewekuti pazvinenge zvichiitika zvinhu izvi ivo sedunga munhu akanotora zvinhu vanenge vaine ruzivo here kana kuti zvinhu zvakungotekeshera kumhuri ivo Vabvunze pachezvavo vari apa. vasina chavari kuziva. Ini mai ndikunyika zvandiudza ndikuti kare ndashirika zvinotorawo kuti zvibatsiro tozvandisiya kuti kazuva zvimwe zvekuti anzi totora mushonga unokunze ndichigadzira pamusoro panga kuti kuchera pamba pangu kuti ndiyo mhika yangu kune handi zvinondishamisa unokuona unokuona kudai asi inini vanhu vanongotaura kuti unotoka kana munhu ukatora chinhu kare kare chanonge atora chinogona kuzopanduka. Nobasa asika tinomboita kufamba munhu akuru akuru ane njere akuru anoziva miro watigadzirisa zvezvibereki. Ko nekuti mumwe mukufamba matetaurwa zvainzi uyu ari kushandiswa mumwe munhu acho anomushandisa akatora mushonga we anzi vanoita zvekurima zvedivisi. Hanzi ndorimwe gona racho ravanoshandisa panani pane iye uyu. Saka Saka makambobvunza here murume wenyu kuti baba vako vairima? Ah, Apindurai ini. Makambobvunza here? Mirai aya atezvara. Kubvunzana. Mirai mukuibvunza kuti hona tanzwa izvi. Baba vako iwewe vanorima here zvekuti zvinganzi? Au. Chinoitika ndechekuti mukubvunzanaka togonobvunzana asi kuti panorwara mwana munokakavadzana nenhau yekuti umwe anenge achiti pamwe ndezvekumusha kwani kwako ndezvekumusha kwako nenhau yekuti inini musha kwana vabereki vangu inini amai vangu vanobhilivha kuchiwana ivo kwavo vaiti baba vabereki vedu havabhilivhe kupi kuchiwana vanonamata vanobvira vamboenda kupi kun'anga. Saka kuti munhu uzomuudze kuti zviri kubva kana kuti kumusha kwenyu panotomuka bopoto hombe because anenge achiti isusu vabereki vedu havazive chii havazive zvemushonga. Achinzwa muroora nababa munini nabamukuru natete. Dare richitanga sekuru vachibata dare vatsanangudza matambudziko amusangana nemhuri vachitaura nababa. Handiti matambudziko akusangana nemhuri zvichikonzerwa vachiti ndinoda kutaura vati kuna baba ndinoda kutaura newe. Vakataura matambudziko anosangana nemhuri yavo yababa. Ndobaba muchinzi dairai pai dairai pai imi Urwere. Handiti urwere kushaya mabasa kushaya misha kuita sei. Kusarorwa, ndandichitaura zvese izvi zvokare kare. Ndokuzoenda pamushonga paya paya. Zvamangondibvunza zviya. Baba ndokutaura Asina mishonga basa. yava yakabata ndokudzwa kunzi Kana mishonga pamushonga yamakabata yakapanduka ndo yakonzera matambudziko ari kuita sei Kusangana nemhuri. nemhuri. Handiti Chataurwa nachangamire vane chekuita nacho, vane mapedzero avanozviita dambudziko rega. Saka musazvinetsi Eh, eh. kutaura kudai kuti kuti muzongoziva kuti muri kubatsirwa nhau yei. Ya, zvakaita sei? Handingangoti ah vazukuru matouya eho mati mune dambudziko mune mwana anorwara nekuti kungotidza mwana anorwara basi. Ah, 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 ah. Pamwe dai tanyatso pamwe Zvinoita zvama kuti muzoziva pari kubva dzinde renyaya. Ini handisi kwamaenda kai nekuti munosvika kunzi mweya yetsvina musha. Eh, Haa baba wenyu, haa musha menyu mhepo, Mhepo. haa mhepo, haa haa. Iri kubva kupi? Pana ani mhepo yazvo? Yakafamba sei? Kuti izongeri kana yapo. Zvino mhepo yacho yabva yasi kupedza basa yega. Aya panje. Kuti musanyanya musatambe muchitenderera zvenyu vanangu. Aa, ndini. Nguva yacho inenge yakwanawo. Vakudawo kuti mhuri dzisunungurwe, izvozvo ngazvitendwe zvakakwana zvakaita sei? Zvakadaro. Ende kana muchinge mabva pamukova pana, handidi munhu anosvika achishungurudza baba ivava kana anosvika achitaura nezvazvo. Zvapera zvatodini? Nekuti baba Kubatsirwa. havana kunoromba. Vamwe vana baba chaiko havatauri saizvozvo izvi. Vanonyarara kana kusvika muno wondirambira Eh, dai tichiripo so. wondikikirikiri chete iwe wachiti handina ini Eh. chiti wakabata iwe wachiti handina ndotozoita zvokumanikidzira. Tsanangura chaiko. Afamba wakadai. Zvino munoda munhu akadai munomuwanepi? Baba wakadai so munovawanepi? Nyange wakanzi wafa chero mukaenda kune vanin'ina vavo kana madzikoma havamufi vakataura zviro. Hazviiti. Hazviiti. Asi ivo vakane ubatwa hwavo. Ende kunamata kwavo ka Kusanganisira. hazvichokwadi baba vakuda kupinda denga. Eh. Ai, denga rakuda kupinda. Chaizvo chaizvo. Haidi kudai dai Mwari wawanzwira tsitsi ivo denga ravakuda kutoripinda. Hauindi kudenga kwacho une tsvina ka. Hazviiti. Tanga wasukiwa tsvina dzacho. Kana kunonamata chaiko ukazonamata munamato Mwari anokunzwa. Ndobva tati vakomana nyaya iri panapa haichada kuemesa. Matara apera. Zvamafambira mazvinzwa. Kwasara kubatsirwa kwani? Kwenyu. Munhu nemunhu hapana asingazivi kwaakabva. Baba vachienda kwavo. Mutobva mavatsvakira tsvigiri nenyama. Muroyi chaiye anokuroya chaiko chaiko. Mumwe haatauri. Munopera mese kuti pfu. Mumwe haite sei? Atauri. Asi achitozviziva kuti ndini ndakadaiwo. Kana kuti pamidzi yangu yandakabata iyeye inofanira kunge yakuzoita izvi. Haatauri. Ende haana basa nemi. Kuenda kunomuti handei tifambe anenge achiramba. Haadi kunzwa nezvazvo. Zvino motadza kuhengera nyama yekuti baba ava vadye. Vakununurai nhasi ava. Tine vamwe vakauya vaya vakazenga vachiti ndai ndiri murwi wehondo yerusununguko. Hey, ndakazoda. Hey, ini ndandira kumboda. Asi vana vese vari kufamba vachivabata vachiita sei? Vatuka ndikati ibva wataurira zvinhu zvako kuti iko taakusangana pakati. Zvako nezvangu ngazvichisangana. Tinochinokurira muchi. Ah. Zvino nhasi zvona ndakagadzirira Eh, kana neni Asi achiwana baba vari panze. Aitotaura tiri munhu ndikati Ndosaka matonzi pindai vekupedzisira. Haana kundichenera muno. Imbomirai vamwe ngavangopinda kuenda vangopinda. Nyaya ichatiribisi. Sezvine nyaya iya yabva. Kungopinda mupfuura. Tembo wabva wapedza vati Tembo wasvika wakazvitaurira chokwadi chavo chakanaka chiro. Eh. Ah, tembo kumborerwa nevadzimu vako. Tinotenda. Kumwe mumwe munhu wekuti anobata achiziva kana kuti kubata nekusaziva sane nharo. Komborerwa. Piwa makore mazhinji ekurarama. Eh, one vazukuru vako. Uzoona munosvitsa makore ma 70 ndakura. Aiwa, piwa mamwe mazhinji ekurarama ndivo vanhu vatinoda vanoda kuchenesa vana vavo. Unoona mumwe munhu achiganza haa pane chimwana chakandiudzira kubva kuvazano. Ii, akomana, kuti utarise nhumbi dzaakapfeka anenge akubva mumwena, kuti utarise musoro mhotsi idzi dzinenge dzen'anga yanenge yehondo yanenge yanenge yonzi yadiwe yakapedza minda iyi. Yai! Ah, munhu here ari kurama wabva pai? Handabva kuwazani. Ii, iwe chimwari. Zvanyaya yaya panapa iwe inondora baba vako. Oye kuno. Baba waya wauya. Kusvika kudai. Ndisati ndambotaura kana navo. Vangotadza mwana wewe. Kwandiri manje ngavachinyatsotadza zvakanaka. Vakadzokera kumwana kuziso kudai. Kuchii matara acho asati atotanga asati ataura kana chii. Kubva ndazotanga matara paya paya. Baba vaya vanga vaine huchero hwavo pasi. Saka vaitora zvinhu izvi vachienda kuchirova pasi, vaitora zvinhu nanhasi ndokwavari. Izvi vakashandisa vakarumbira mwana upi? Ega ega akadai. Vamwe vese aiwa. Iye kuroora mukadzi kutumirwa kwatiri kuenda kutakura mukadzi kutumirwa kwatiri kuenda kunobvisa tsvakirai kuno kubva kuazari kwacho kutumirwa kwatiri kubva kuazari kuti vaone zvese hapana hapana iyo ndo vanotoonekera vanogara muno mwana ari ndati robert wakambona musiyano yemunhu anogara kunze kwenyika neanogara muno eh. mwana rakasakara rinenge dhende akachema muno achibva kunze kwenyika eh. akachema muno matara akatombotadza kuitika nekukasika iye achichema naiwe munhu murume chizvishingisa asi haana hake chaakaramba iwe futi madhara acho akanakidza iwe anenge anasai eh, ah. zvinoreruka kana zvakadai eh, chaizvo chaizvo batsiri kana vati muroora mm. imi atezva handiti munofanira kukumbirawo muroora kuti aiwa muroora amurikiriro zvinowanikwa mukufamba mwana iwe varidzika wamakaitisa zvinhu zvakadai izvi asi vaiva mwana iro anomboziva kuti ada kuenda kuchimbuziro kutoitira ipapo zvese ipapo eh. naive robert ndine mwana wandaibatsira wakambondunzira so murume ati kure achidai so vakauya ruviri rwese vachitaura kuti mwana wedu achinja akugona kutaura akugona kufambaenda vaziva ehe kungobva ipapo pawakangondiudza kuti achinja akugona kuenda kuchimbuzi akugona kudai akugona ndichivapa mushonga kezuva rechipiri eh. nanhasi asati aona inini ndimi kutondiudza ini ndinongoziva matambudziko emunhu ndinoziva nekutsvagwa robert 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 zvakanodai so zimbambamba asi zvakasafamba ah, hachingwiro changu chinge chingorira pano nepano nepakati peusiku handina chandikuziva ipapo mm. ndangopedzera pakuti aiwa akugona kutaura kwake akugona kudii zvimwe zvachinja zviviri zvitatu eh. tiri kuendera mberi ini ndokutoti ah zvino zvazvadai hatichamiri chirega ndirambe ndichimupa chinyi mushonga mushonga uchipera uchidzoka mushonga uchipera uchidini kusvika taona kuti mwana wedu adzokedzana nekuti zvinhu zvakadai hazviperi nezuva rimwe tanyatsoona kuti mwana wedu adzokedzana eh. bva ipapo aiwa chamboona kana kuti sekuru kwazuwai kana kuti ndichambodzoka nemwana wenyu uya aiwa Aiwa, kuchipatara kunouya munhu anorwara. Zvinonzi vanongoti nguva iyoyo badzi zvanaka. Eh. Zvikangoita sezvaanani. Hmm. Zvakasaita vakutosaita. Eh, tiendese kumwe, tiende kwekwe hapana zviuzi. Eh, ah, ndoramba. Ah. Nekuti vamwe vacho vane dambudziko. Hmm. Unozoita zvekutotondera munhu kuti waona munhu ane dambudziko rakafanana iroro. Ah. Kuvaya vari. Munhu wandaibatsira akadai so takaperera pakati aripi. Hmm. Unenge uchitomutsvaga iwewe. Eh. Ndini ndototsvaga murapwa kuti ko dambudziko redu riya rakaperera papi riri kupera riri kuchinja here eh. toenda papi pane zvimwe zvidano hanti muri kunzwa dambudziko randokutaura imi munogarepi imi ya zvamurimi musvikoti ndabatsira mwana nhasi Nya kumarondera ndeye marondera iyoyo marondera kuita kunge yakanzi makanganwa ivana. Eh, kana kuti masvika moti hatina kugutsikana mazuva matatu bva kuti uko goromodzi muchindiratidzawo mwana wangu ndichiona eh. ava ava ndoimba nhasi avava ini zvinhu zvakaita sezvina amai ava izvi zvekuvatiwa izvi zvekuita sedzisimu idzi ava ndivadii nguva ba vasikana vaya venhingi kwanyangatani vaya eh. vakaya kuno vaya eh. kana ukaona matsvukiriro avaita kana masimbiro avaita mwana auchazvida vana vaipunzika vachidonha hauchambozvidi eh. vasimba uchiwechi haya saka zvipei nguva mhuri yekwatembo baba venyu ava sekutaura kwaita sekuru vakomborerwe mazuva avo awedzerwe vaone vazukuru vavo vatengerwe shuga futi nechi nevazukuru vavo dare ravo kana kuti dare renyu radzidzisa mhuri dzakawanda zvakawanda zvamusingatonzwisisawo imini kuti munhu unogona kubatwa mishonga panguva yacho iyoyo ichishanda panguva yacho iyoyo asi igozopanduka kana zviri izvo zviri kubatwa nemhuri yako uya uitisa baba kazhinji ndinoita chipedzisa mwana ndichenesei Ndakabata panguva yacho iyoyo ndakura sezvataura baba ndizororewo mhuri yangu ite se igare zvakanaka ndinoimba vese ana baba nevamwe vane vana vari kutambudzikwa nezvinhu zvakaita saizvozvo izvo vakutongoti baba hamuna mhosva yamakapara panguva yacho iyo zvakatichengeta zvakatishandira. Asi handi tinoita se munocheneswa tiite se nekuti mishonga yaita se yapanduka. Handiti mazvona? Hai ndapedza changamire. Aiwa, seizvozvi zvauri kutaura izvi ndozvandaida kuti nditsitsinirei. Ndinotenda. Hakuna chinhu chinonyadzisa. Ehe, kune vamwe vanouya vachiti pada tinonobuda pachivhitivhiti. Eh. Havazi vese vanoda Robert, handizvo? Kubuda pachi? Pachivhitivhiti. Umwe unouya woitirwa zvinhu zvako pasina chii? Chivhitivhiti. Ava vanokumbira chivhitivhiti vane zvinangwa zvani zvavo zvakasiyana nezvani nezvavo. Dai taiburitsa munhu wese pachivhitivhiti, dai zvivhitivhiti chaizvo zvakazara zvakavharwa futi. Wainzi Robert nevanhu vako manyanya waivharwa zvivhitivhiti. Handizvo. Asi ai munhu nemunhu anobatsirwa zvinoenda nenyaya yani yake yaari kuda asi ah, munhu anzida zvivhitivhiti unobatsirwa zvakanaka haisi dambudziko. Hama dzako dziri muda uri woga vada unani mm. zvinotofamba zvakanaka uyezvo vana vangu taisa musoro pamwe chete taa chinhu chimwecho chatiri kurwira upenyu hwenyu nevana venyu ndakumbirawo baba ava izovabatewo zvakanaka mugone kuzovachengetawo zuva remangwana kuvariritira chiri chikonzero chekuti vamwe havatendi vamwe vanotokusiyai muchitambura asi vachiziva ukaona akubudira pachena kwai hai watomborwa munzwa wabaya muziso handizvo zvino zvinhu zvakadaro zvinokudzwa zvichienda nekuti vana wee muchiri pano pakugadzirwa nyaya dzenyu toona kuti tinodzipedza nguva yahandizvo asi ndatenda hangu hombarume ndaisa maoko zuva ranhasi zvinokudzwa zvavaita wanunura hama wanunura vana izvozvo handikushori wagona chaizvo ndatenda chose For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.